Pamusoro ichangamiri. Murume wangu kubva achiroora mudzimai wake wechipiri 2019. Sorry, yenyu sata bare. Ate zvavari. Baba wenyu ari. Baba wenyu varipo. Baba wako ari. Alright, nandi. Pamusoro ichangamiri. Kubva murume wangu achiroora mudzimai wake 2019. Haana kuzombondionawo semudzimai wake. Haana kunyange kuzondibatsira kunyangwe mabasa emumunda chaiwo. Kunyangwe kuchengeta mhuri yake. Ndakatanga kuzvitira mabasa angu ndega ndiri mukati memusha wavo. Kusvika ndakagara mukati memusha wavo makore anokwana kuita 4. Ndobva ndashedza hanzvadzi yangu ndikati inini vahanzvadzi. Ini ndinenge ndakukundika kurarama kwandakuita ndiri mukati memusha unowu. Wonai ndagara ndane makore 4 ndiri musha munomu. Hapana kana pazviri kuchinja zviri kuramba zvakangodaro. Vahanzvadzi vangu vakasumuka vakati regai ndinonzwa mazuva mandiudzai. Ndinonzwa mukwasha kuti mukwasha anoti kudii. Zveshuwa vakasumuka vakaenda kumukwasha wavo, vakadzoka kumukwasha wavo, vakaenda kune vamwe veparaini pedo vanonzi vadzonge nevamwe vanonzi vamuvata. Ivo vanoti vakazvitira kuti ndo vanhu vavakatanga kuziva mukati menzvimbo ini ndichiroorwa. Kunovaudzawo mazuva angataurwa nemurume wangu kuti ane zvavahanzvadzi venyavo zvinenge zvakukundika baba. Chavapo ndechekuti ndasara nevana vakomana vangu vaviri vadukawo chete. Ndova ndasara kuchengeta. Chandaikumbira ndaifunga kuti murondo dzese dzamuri kuwanza tinosara tisina chinhu. Murume uyu agera apa uyu handichamuda, ndagara naye makore akati. Handichamuda nezvikonzero. 1 2 3 4. Vavonga, aine tsikiri panyaya iyoyi futi. Tsikiri panyaya iyoyi futi ndekuti ida kuti mumwetata kawari pakuitira kuti ndikarega kupapushe panogonozotwandiri. Baba amai ndivakatanga kumangara vachiti uya tiramba nezvipamutemo sezvavaita kaizvi. Asi baba ivo vaifuti avo vakazouya vakuti mudzimai andimangarira kuti yatiramba nezvipamutemo. Saka ndazoita find out yekuti chii chiri kumupa pauro kuti tirambane. Saka ndine munhu wandatowana ari kutogara nemudzimai wangu. Tisina kupedzerana zvipamutemo pacho. Saka ndandobva pane nyaya kesi yavatori nayo ivava kuti vakatobhadhara. Iri tofanira kutotombwa munomu nemunhu wavakawana achigara nemudzimai wavo asi mudzimai achigara tiramba nezvipamutemo. Ipapo chimbomiraira imimi matishedzera zvisirizvo. Yaifanirwa kuti iye vava yaifanirwa kutanga. Pakumhangara manje ndozvakaita kuti ava ndivakatanga. Chero vakatanga asi iye vava yaifanirwa kutanga. Toona kuti ishuwa here tochizovati vachirambana kwekupedzisa. Saka indaifunga kuti amen changamira. Nokuti apa paida kutanga pabuda chokwadi chekuti ava vane umbowo here hwemunhu ari kugara naamai avo. Iyo takaikliya zvaane kodzero kuti ava vachiramba murume wavo. Nokuti ava vanogona kunge vaka right changamire vari kuti iyo inga tichiibatai yakadai tongozodzokera futi kune yababa ivava tozongoona kuti zvinenge zvakamira sei. Amai manzi kwanzi atawana gorokota. Taurai zviga. Pamusoro ichangamiri. Inini zvakanyanya kundirwadza ndezvekuti inini mukati memusha chinonzi murume ari kundichengeta anofanira kundirimira sezvo ndinenge ndine mhuri naye. Handina kwandisina kuenda kunotaura shoko rangu kwaSabhuku. Ndakasvitsa nyaya iyoyo. Mama ndinzwa zvakanaka. Murume uyo handichamuda nezvikonzero zvekuti haachandisapota kubva pakurima, haachachengeta vana, zvaane makore akati, haachapinda mumba mangu, ndaane makore akati, saka ndiri kuti handichamuda. Ipapo matopedza nyaya yenyu. Zvokuti makaenda kwaSabhuku, makaenda kupi hatinei nazvo izvozvo. Pamusoro ichangamira. Inini murume wangu handichamuda pakuti haasi kukwanisa kundichengeta pamwe chete nemhuri yake. Zvemakore 4 ndiri musha mavo, 2 ndava kumba kwedu. Saka ndati tirambane zviri pamutemo wachangamira. Takunzwa. Ngoma. Wazvoma zvakatarwa naadzimai wakaya. Kuwirirana kana kusawirirana wandika ivho wati gaga. Zvinobatika. Pamusoro ichangamira. Ini mazuva kutaurwa nemadzimai angu ndeyemanyema. Mudzimai wangu ndakamuroora ndofunga ane mwana wake. Ndakachengeta mwana wake nehanzvadzi yake kusvikira apedza form 4. Ndakachengeta
manyepo anotinyepera ekuti hadigoni kuchengeta vana vangu manyepo. Vana vangu nanhasi ndinoendesa kana kuchikoro ndini. School fees ndinobvisa. Ndinogotadza nei kuchengeta vana vangu nhasi. Ini ndakamuchengetera mwana wake nehanzvadzi yake mumusha mangu. Mudzimai uyu akatuta gudzu rese pamba akaenda naro kumusha kwake kusanganisira pfuma yakabvisirwa mwana wangu musikana, gumbeze rababa, grosari rese akatakura akaenda nazvo kumusha kwavo. Metiriro yese yatakashanda, zvinhu zvatakanga tashanda tichida kuaka imwe imba, mudzimai wangu akatuta akaenda nazvo pasina mhaka kana kurwisa kana kurovana naye. Hapana. Chikonzero chakaita kuti ndimurovere mudzimai wechipiri, mumba chaimo mudzimai wangu airamba kurara neni mumba. Tinemba yedu 2 rooms, bedroom, the dining, 3 rooms, ne dining. Ainorara muspare, achitiza mubedroom andairara nayo. Zvinizvo zvakandishungurudza zvakazondipa kuti ndikwanise kuzorara mudzimai wechipiri. Iye sekumushoro kwandanga ndamuita, ndakamubatira mombe. Ndakamupa mombe rakati mudzimai wangu, mombe iyi. Ndaita sekuita kudzikisira kutorera mumwe. Asi zvikonzero uri kuzviona. Ndaishanda mumunda ini nemudzimai mudiki naye tinofodya iwe pamwe chete. Iyi fodya yake yandaizomuti mudzimai wangu iyi. Ndafunga ndizvo zvandinoziva. Murume uyu ari kutaura achijeka. Munoziva kunonzi kusvika. Ari kutaura achisvika ataura zvinhu zvatabata nezvatanzwa. Pindura imi. Pamusoro ichangamira. Inini ndava nemakore andiri kutaura zve6 years. Ndiri kutaura kuti ndakaenda kwaSabhuku. Izvozvi mawedzera kuti makore. Aiwa 4 ndiri musha mavo, 2 ndava kwedu 6. Ndiri musha mavo mavari kutaura i4 years. Ndiri mavo mumusha ndisati. Ndakaenda kumasapoti ekwaChigangu. Nditori nenhamba dzemupurisa wekwaChigangu. Iri pfungwa yekuti tigare zvakanaka nemurume wangu. Sezvangaramba kugadziriswa naSabhuku. Ichokwadi here kuti murume uyu akakubatirai huku yemombe achiti sezvo ndatora mumwe mudzimai? Ichokwadi. Huku yemombe yakazova mombe yomurume wangu. Mushure mekunge murume wangu pasisina support, mimba yandakatakura akairamba. Ndakariritira mwana yeye nemari yemombe yoyo yakandibatira kuti ndo mombe mudzimai wangu. Pari pandaida kubvunza yamusati ndapera. Mimi mataura nyaya mashuro kuti chibunzwa kuti murume angasandipindire pai mumbandika. Murume akataura kuti mukati tasitati tasina imba imwe chete. Unaona? Andika kuti idambudziko ripi rakapa kuti imi muparadzana ipapo muri murume nomukadzi. Ndipya Tama bedroom. Pamusoro ichangamira. Ini ndandina kutama bedroom sekutaura kuita murume uyu. Dai ndanga ndakatama bedroom, dai murume wangu akabvuma kuti tibatanidzwe naSabhuku. Since ndakaenda kuna Sabhuku ndikati atidzidzise kudabarika tigone chinhu chinonzi chipari. Dai ndakamupa imba zvakanaka tinotenda. Takunzwa pamuri kuti mimi akabvisa mombe andika yekupa imini andika iwo huka andika vamaigamuchira andika vamaregerera naye. Zvandakaita pandakagamuchira huku iyi handina kunge ndichitombori nechitadzo navo baba. Ngati makaregerera naye. Tatisina chatakatadzirana Changamire wangu. Nyaya yakaitika. Imimi inzwai. Zvadandiri kufunga inini. Imimi musamhanye zvenyu. Nyatsoisai pfungwa dzenyu panzvimbo. Vanhu vasina kutadzirana havabatirane huku. Huku inopinda chete pakukanganisirana kwevanhu. Pamusoro ichangamira. Mirai mambuya. Alright. Mirai motaura chaizvo. Zvamuri kuita izvi mucharasa nyaya yenyu. Alright, chimbondiudzai kuti mombe ndei? Mombe yanga iri yekuti vakatizisa mukadzi wavachimerisa kwaamai vavo. Saka yanga iri yekuya imimi maipiura yamaipiura musina chamatadzira kuti ndava nemumwe mudzimai kwete kutadzirana. Ndaroora mumwe mudzimai. Zvinobviswa mombe zvo. Ndakukubatirai mombe. Zvinobviswa mombe zvo. Aiwa hanti muri kunzwa here vachitaura kuti vakabata mombe vachiti mudzimai wangu ndaroora mumwe mukadzi hakusi kuti ndakushoma. Amai kubva muchitanga kuzitete hamunokwanisa kuti musvike sotasvika murume wenyu. Iro panoramba naro ndinozva kuti bonde harege kupindira. Zvazvindinetsa kuti uyo tirikurambani asi nyaya bonde isiri kupinda pasei. Tazoizwa kumurume tiri kuona kuti mumba makatama uyezve gumbeze makutakura rababa makatakura ndizvo.
ichokwadi amen. Ora pamzuri kuti muzoenda kumusha kwenyu imini akakuendesai kumusha kwenyu ndiani? Inini kuti ndiende kumusha kwedu ndandisatogari pamusha pababa. Ndanga ndakugara pamba pehanzvadzi yangu. Yavaiti. Panza kuti muzobva akakubvisai ndiani? Akandibvisa apa ndokuti musi wa 26 December ndakarohwa nemunin'ina wava murume wangu. Ndobva andirova kuti imimi mai guru ndakuroverai kuti muri kuchema sei kuti mwana wenyu arohwa nezvishiri. Ndikati aiwa kandiri kuona mwana asiri kufema ndozvandibata. Saka bamunini vaya vandirova ava vanga varipo havana kukwanisa kuita sei kuti vabate munin'ina wavo, asi kuti vanhu vakabata munin'ina wavo vanhuwo vaiva pachiitwa ichi. Saka ini nokurwadziwa kwandakaitwa nemwoyo vanati ini ndinenge ndakundika kugara mumusha munomu. Vanhu vatagarisana vagarisani vedu ndobvati aiwa muzviite kuti muende kumusha kwenyu. Papo ndinoparamba Changamire noti dai ndairamba bonde dai panga pane woukama wekwangu wavakatora kuti inini ndiri uyu hama yenyu uyu ari kuramba zvinoti hapasi kuti kuhwanda Changamire, asi kuti chinhu chese chinoda kubuda pachena kuitira umboo hwamangwana, nokuti munhu wese angachichiti kwangu kwakanaka. Saka sekuya kwataita izvozvo ndizvo mimi baba panguva amai ava vari kuramba bonde makatora matanho api first musati maroora mukadzi wechipiri? Ndisati ndaroora mukadzi wechipiri ndakauza madzitete vadzikoma ake kunyangwe nasadombo wangu ndichimutsanangurira nyaya iyo. Pavanhu vamataura kune mumwe chete anowanika munhu arimo muno anonzi vamuvaka vari ani? vari Sadombo uye Seko. Sadombo tiri kukudai kuno tichidzoka kwamuri amai une ava vata here kadzi pamwari kadzi amawata ari kumakore mangani kumusha kwedu? kumusha kwedu ndava nemakore 2 ndava kumusha kwedu. Saka pamakore 2 pakakutenga havana kubva vatevera. pamakore 2 akaivamuka Pakutanga kuteera kwandakaita ndakazivisa tezwa ravanhu. Vanhu vakagara nguva refu nyaya ichitadza kugadzirwa. Ndaona kuti mudzimai uyu ane chokwadi chezvaanazvo kumberi. Ndakangomusiya akadaro ndakamupa nguva refu. Nekuti ndakanga ndaona saini yegumbo mumba gumbo panze. Ndakanga yavapo. Vakamupa nguva refu ndamudhonzera tamba. Chiti anyatsotambanuka. Zvadaro mudzimai wangu ndofunga akanotamba ayozvizva akanovakisa imba yake zvinhu zvatakashanda mumusha. Masofa zvese sola akatakura akaenda nazvo. Vanhu vakaimba yake nemarata aishanda kubva mumunda mangu. Ndazoona kuti nyaya iyi ndomamiriro yakaita. Munhu uye ndakatomuziva kudhara. Kana mbudzi dzemasungiro dzakasungirirwa mudzimai wangu ndiye akatanga kubatsira mudzimai wangu kutinha vachienda nazvo. Zvadaro zvese izvo ndaiongora ndakanyanya ndichiudzwa nevanhu kuti munhu ndaitoziva panooneka. Zvadaro ndakatsvaga nyaya yangu. Chakandishamisa ndechekuti mudzimai wangu akundiendesa kwamambo kunoti tigovane zvinhu uye tirambane. Inini handina kana chitadzo naye, handina kana zvatida kuti tigovane nazvo. Zvaitimbirai makadaro. Sadombo tinodawo kuziva kuti ichokwadi here kuti makambosvitswa mazwi maringe nevanhu vaviri ava vachiramba bonde kumurume wavo? pamusoro Changamire nauri iripo inini ndirasepo pomhuri chokwadi chiripo pakutsanangura kwomurume akava achitaura nhau yebonde, nhau yekunyimwa sadza, nhau yekuvachiwa ndokwachandika sadza handisi kupiwa pamusha. Inini handichandingakwanisa kutaura pamberi pake nekuti iye muridzi chairwadzi. Nhau yako yekuitaura ndikwinzwa, asi zvikwauri ndiwe samusha. Ndo shoko rakandisvikira naro shewangu kuti asisvika pakuroora. Tatenda nyaya yedu ndinoimba kuti iyi kai yasvika, tingarambe zvedu tichipatenderera
donzvo rakasaka murume arore rajeka. Ndafara kuti baba Godhoro vabvunza kuti sei usina kuteera mukadzi pa2 years. Akati ndaiva patambo refu nokuti ndaiziva kuti kuna ari kuteera. Nanhasi ndiwo wandiri kuda. Yasvika iyi tatenda Salomo. Iturike. Pamusoro wechangamire. Napisira kwamuri kuti muchipedzisa. Maita basa. Regai nditi kazhinji hatiwanzofarira semadzimambo imba kana kumusha iparari. Nemazera iwayo makatoatarisa mazera atokura kuti itotesa ndo vana soro jena kana ana bvudzi jena ere kana kuti ana ndebvu jena. Vakuziya tsika nemagariro kuti vakutoziva kuti mumwe wangu uyanda zvakati. Uyanda zvakati vanenge vadzidzana asi ndo vakuramba. Saka kuti isusu tisingatarisiri zvinhu zvakaita saizvozvo. Asi regai nditi zvichida mukadzi aya ane pfungwa idzodzo asi murume ari kutaura kuti aiwa ine imba yangu ndaichiri kuda mukadzi wangu chiri muda asi iye ndiye akasaka matambudziko ese kusvika ndizosvika pakuroora. Manzwa mai zvangaitaura murume uyu mauya mune pfungwa idzodzo asi ndikuti vanhu vanogona kutadzirana vanogona kuti kudii asi murume akuti inini chakasaka ndataura kuti ndainyima bonde zvazotsigirwa nanasekuru aita kuti kana chikafu chaiya ndaisingapiwe kana kuwacha ndaiwacha ndega. Asi ndiri kuti tisakasvika pane pfungwa dzenyu ndaifunga kuti hatigoneri kupamwe mukana kuti sinzi ari kutaura kuti ini mukadzi wangu ndachiri kumuda muregererana tombopai mukana wekuregererana. Pamusoro ichangamiro ava sekuru ava ndisekuru vemurume wangu. Inini 20 something years dzandakagara nababa avo handingavanyime bonde. Ko mimba yemwana wavo ane 5 years yepo zvandaivanyima bonde mumashure ndakaitakura chirudzii. Mimba ine mwana ane 5 years wandinaye izvezvi. Ava ndisekuru vemurume wangu. Havasi sekuru vangu ndeve murume. Tagara makore 20 something years ndozotadza ngari. Hatigoneri kupamwe mukana murume uyu kumbomuregerera. Ndanzwa kuti akambobata kuti akambobata azvigoneri kuti mubatise kuti mwe huku yekuti musunungure mwoyo wenyu mudzokera nei. Huku yacho yemombe mutengo wokuti kwai kutova kundipa kuti ndiriritire mhuri yake. Ndati zvanhasi murume uyu aiti mudzimai wangu ndaichimuda ndiye akatotiza pamusha asi ndaichida mukadzi wangu. Hazvichagoneki Changamire. 4 years ndiri mukati memusha murume asingandipi bonde wozoti nhasi ari kundida. Kuhwandirana kunenge kuchitika ipapo. 2 years dzari kuti metro ndakadzitenga nekurwadziwa nekurima ndega. Chinomurwadza iye munda wake. Asi ziya rekushanda ndaishanda ndega kuti nditenge material. Regai tipinde zvakare inyaya yekuti teshirwadziwa kuti hatigoni kuti dzimba dzongoparana asi imba ida tinoona kuti kana takada kuti timisa ichamira. Imba iyoyi yatoita mutu muhombe kutorwa namai anzi watoita mutu wemuhombe aichamira kuti imire imba iyoyi. Kana takada kubata nezozozwa kuti vanhu vaurayana. Saka regai titi nyaya iyoyo chinoratidza kuti zveshuwa handichada murume chii pamberi pedare ramambo. Ndine gupuro rekupa mambo. Ini handichatoda murume uyu